ngibele mina Nkosi ngivumele ngibele lula Nkosi ngiye kaya le pesheya misinqola ngibele mina Nkosi misinqola ngibele mina Nkosi ngivumele ngibele lula Nkosi ngiye kaya le pesheya beko kujini lose Jordani inqole ntali soyigibela ekuseluhle oyigibela iye kaya le pesheya beko kujini lose Jordani inqole ntali soyigibela ekuseluhle oyigibela iye kaya le pesheya misinqola ngibele mina Nkosi misinqola ngibele mina Nkosi ngivumele ngibele lula Nkosi iye kaya le pesheya amani lingalisele inqole ntali soyigibela ekuseluhle oyigibela iye kaya le pesheya amani lingalisele inqole ntali soyigibela ekuseluhle oyigibela iye kaya le pesheya misinqola ngibele mina Nkosi misinqola ngibele mina Nkosi ngivumele ngibele lula Nkosi iye kaya le pesheya misinqola ngibele mina Nkosi misinqola ngibele mina Nkosi ngivumele ngibele lula Nkosi iye kaya le pesheya. Thank you group. Ndanakirwa chose ndaropafadzwa nemhaka yekuve kwenyu pano. Sangano futira ndiropafadza. Favor inongokumbirwa. Regai titi musoro wenyaya watichave nawo panguva ino. Mubvunzo kuti nemhaka yei uri pakati pevapenyu. Sei uri mupenyu? Ndo mubvunzo uripo. Nemhaka yei. Ya, rufu haruna kuzorora. Ruri kutora vanhu daily, but iwe uri pakati pevapenyu. Why? Uchirarama. Data tichigona kuwana mwe munhu ne 30 years pakati pedu kuti ungawanikwa. Isumuka tuone 30 years old. Yes, uyo 30 years dzatakatarira idzo. Kana tichiti 30 years tiri kutoreva kuti i 360 months mwedzi ararama 360. Ndichizama kubudisa kuti une 1440 weeks sakararama mnyika muno. Ndiri kuzama kubudisa kuti uri pa nearly 10,000 days. Asi rufu ruri kutora daily vane kala yakaita seyake. Haruzorori. Harunei kuti nozuro rwakambotora 1000 ne earthquake kuti rumbotora olive kuti tanyanyo paradza. Runonunga daily but 10,000 days ari mpenyu. Nemhaka yei
ndiri kuverenga uyu ndowe 30 years, inini ndiri kutosvasvavira kuti ndibate 70 years. Saka angu mazuva akapetwa kaviri pane uyu. Why? Ndiri pakati pevapenyu, ndiri kurarama nemhaka yeyi. Ndiwo musoro wenyaya wedu yanhasi yatichadzidza nezvayo. Regai ndikumbire favor kumuimbisi. Akandiimbisira hake hymn 73. Unongochuza hake stanzi yaanoda. Chikonzero chaita kuti ndikumbire guyo uku imhaka yemaimbiro yenyu, anondidakadza. Ndiri kunyatsonzwa kuzipirwa. Saka nditenderei kuti ndimbonakirwa negwiyo. Unongoimba 1 stanzi kuti asakutorerai nguva yenyu nechorus. Saka sevanhu vari kukumbirwa nomuimbi, chimba ivo kuitira kuti azokwadi zvinoita muparidza ndikusii ndinoenda nemu. Ndoti kwanandiri nikisi ndaropafadzika, because ndo rutivi runondiropafadza. Imba hako mudikama. Tichaimba stanza yekutanga. Mambo wedu atidaidza kuchidyo chake chekudenga, ndiumbira senyi mukutongwa, mambo apinda apo mambo apinda kozotitonga tichamira senyi apo mambo apinda. Amen. Ngatinamatei. Baba vedu vanodikamwa, toda kukutendai nenguva yamatitendera kuti tipinde mairi tiri pakati pevapenyu. Uvepo kwenyu tinoshuva kuti uzviratidze kwatiri. Nomusoro wenyaya watakanda kwatiri uri very so common. Tichaverenga mavhesi ari common. Maridzo yatiri kupinda mairi yakajairika mupfungwa dzedu, asi ngaive nechirevo choruponeso rwedu. Takutendai baba vedu, ivai nesu pasevhisi yatiri kupinda. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu namata. Amen. Chapter 4 ya Genesis. Genesis chapter 4. Timboverenga pane nyaya iripo ipapo pana Genesis chapter 4. Pane kanyaya kakatinakira. Chapter 4 ndiverengere verse 14 kana zvichivhira neverse 15. Verenga mavhesi iwayo. Pane nyaya yakatinakira ipapo. Verenga mwanangu. Verse 14. Maiki yako haina kuita. Verse 14. Yes. Tarirai mandidzinga nhasi panyika ino. Yes. Ndichavanda pamberi penyu. Zokwadi. Ndichava mutizi nomudzungairi panyika. Ani nani unondiwana uchandiuraya. Usa. Verenga 15. Verse 15. Zokwadi. Jehovha akati kwaari, naizvozvo ani nani unouraya Kaini uchatsibwa kanomwe. Jehovha ndokuisira Kaini chiratidzo kuti munhu unozomuwana arege kumuuraya. Paita nyaya Kaini apa. Mwari voisira Kaini chiratidzo. Kaini naAbhero vana vomunhu mumwe chete, vana vaAdhamu. Vakamwa pazamu 1. Vaidzidza kubva kuna baba lesson 1. Pakanga pasati pamboita maticha kana vatete vakanga vachigona kunyengera. Saka vaigona kuwana kudzidza kubva kuna mai Eva na baba Adam. Ndo vakadzidzisa mhuri ishi. Saka zuva rakati rasvika rokunobayira nemhaka yokutadza kwamudhara, zvakazikamwa kuti pakuda ropa panzvimbo yezvivi zvamunenge mararama nazvo, nemhaka yekuti maberekerwa mbeu yechivi. Saka panofanirwa kuti muuraye gwai. Saka vana ava vaizviziva. Zuva rakati rasvika, Kaini unorangarira. Zuva ndiro Kaini akasimuka pamwe chete naAbhero. Vakaenda papozishini panzvimbo chaiyo.
apa tiri kuwana Kaini ari kugona. Asvika panzvimbo, Kaini unovakawo aritari yaJehovha pamwe chete nomunin'ina wake unovakawo aritari yake. Vapedza kuvaka aritari, zuva ndo rimwe chete, nguva ndo dzimwe chete, nzvimbo ndeimwe chete, vose vasanganirana vachiita chinhu chimwe chete, vagona vose vakomana ava. Asi hewo nomutsauko waitika pamhuri iyi. Abheri unotora gwayana nemafuta aro woisa pamusoro pearitari yake. Uyu mukomana mukuru Kaini unotora makabhichi nemanhanga woisa pamusoro perekuzeni pearitari yake. Ndokubva paita mutsauko pachiitiko ichocho. Saka murume uyu waita unhubu ushu, Kaini uyu. Saka Mwari uri kuona nhlamba yaiswa pamusoro pearitari, because Mwari vari kutarisira kuti aritari ngaive naJesu, but pamusoro paJesu paaritari ari kuwana paisiwa zvisiri izvo. Saka Mwari unogamuchira munhu agona, agamuchira munhu agona. Nhoroondo iyi yandiri kuuya nayo, Mwari unoona Kaini dzatsamwa, kwai chiso chaKaini chakashanduka. Mwari pavhesi 5 unotanga kutaurirana naKaini. Konai Kaini, chiso chako chashata zvakadai nemhaka yei? Wakundikana here kuti uite zvakanaka ufare? Tariraone mweya wakaipa wakakumirira padhoo kuti ukozokuningirika. Ita zvakanaka kuti usununguke. Kaini haana kunzwa mharidzo yaMwari, akaramba akaomesa mwoyo wake. Tererai munzwama dzangu dzinodikamo. Kaini unosimudza chombo akatarisa kumunin'ina wake Abheri. Mwari varipo vakatarisa shure kwokunge vapedza pavhesi 7 vachitaurirana naKaini. Kaini unosumudza chombo achichikanda kuna Abheri. Tererai munzwe fungwa iri apa. Ngirodzi dziri kudenga dziri kutarira kuti ko ichokwadi here? Kaini ungafira kuzeni Abheri ungafira kugona here kuti wateerera Mwari akaita exactly zvinofadza Mwari? Ndizvo here zvingamuvurayisa? Ngirodzi padziri kuda kuti dzijambe kuti dzinorwira rokuzeni Abheri, Mwari unobata ngirodzi woti no, regai mchiyenu rokuzeni Abheri afe, regai Abheri afe. Abheri unorohwa nomukoma wake, gaga Abheri ndokubva afa. Kufa haizi drama yatiri kudzidza. Kaini akauraya munin'ina wake pachiso chaMwari. Abheri wafa. Abheri afa. Mwari unovhunza kuita sokuti hazivi kunganga asipo. Pavhesi 9 otiye, Kaini aripi munin'ina wako? Zvikaina Kaini, handimuzivi asi ndiri mufudzi wake kani here? Achivhunzana naMwari. Mhinduro iri very so stubborn. Ini kana mwana wangu akapindura mhinduro dziri stubborn sezvaKaini, ndinongorayira munin'ina ndoti chitora village assembly munomutarisira kuti mungamuwanira stand kupi, anogara ikoko, handitsikiko. But Mwari unonyenga Kaini, Mwari wokudenga, woti ndiri kunzwa ropa romunin'ina wako riri kushedzera panyika, inzwi raro. Mwari ari kutaura nanin'ina Kaini, very stubborn person. Panapa patanosangana nenyaya, Kaini woti mdhara, inini ndichava mudzungairi panyika, ndichavanda pachiso chako. Nemhaka yokuti vachandiwana, tsika yandaita ichanyorwa pasi. Musikana uyu wasara angari waAbheri, Mwari uchaita zano rokuti awane murume, vagobereka vana, vachadzidza nhoroondo yandakaita, vachandiwana sezvo mandidzinga pano ndichienda kumabvazuva kwenyika, vachandiwana, vachandiuraya. Mwari unovhumirana nazvo kuti zvokwadi. No, histiri ichazikamwa, ende hazvinambozikama kuti nhasi pano ndichataura nyaya yaKaini mhondi yakauraya munin'ina wake. Saka zvakazikama kuti zvichaitika. Mwari unoti zvokwadi, vachadzidza nhoroondo yako ende vanogona kuzokuuraya. But yezvino zvandakuita ndokubva vaisa chiratidzo pahuma yaKaini kuti parege kuonekwa uchauraya Kaini. Kaini chiratidzo nga Mwari vari kuprotecta Kaini nhubu.
vati munhu akarurama murege afe, akafa Abhero, but nhubu Mwari voiprotecta kuti hapana unogona kuuraya Kaini kana akasangana nekorera, korera ikavona chiso chaKaini inodzokera shure, hazivo kuuraya Kaini. Mwari vakaisa chiratidzo chokuti Kaini hafanirwi kufa. Ndiye unozozuyira vamwe kuti gore rakati pakaita korera yakabreka nyika kana kuti kota yekwakati, Kaini hafi, because Mwari waisa chiratidzo pahuma yaKaini. Ndiri right? Kaini kana pakaita accident yokuti mota dzarovana dzikabatira moto dzikafuta, sokuti vanhu vanoita dota, vamwe vacho inozonoongororwa nadhokta kuti iri dota riri apa ndofunga ndiro ranhengi, riri rakavungana apa nderanhengi. Kaini haafi paaccident iyoyo, unobuda, ndiye uchapa mapurisa ripoti kuti nyaya yacho yafamba sei kuti dzisvikire pakurovana. Kaini haafi. Mwari wapa protection Kaini. Sei Mwari? Chapter 40 ya Isaiah, nambotuivhure. Chapter 40 ya Isaiah verse 28, last sentence inoti njere dzaJehovha adzingazikamwi. Inini ndakanganiswa ndenjere dzaMwari kuti uno protecta nhubu, wotendera kuti munhu akarura. Saka kuteerera Mwari kunourayisa. Abhero wafa nemhaka yekuteerera Mwari. Mwari wochengetedza nokuzeni Kaini. Abhero waita zvakanaka, wourawa nenhubu. Mwari woisa chiratidzo kuti nhubu ngairege kuurawa. Kaini kana pakauya korona, Kaini chero akagwina mapendekete kuti handisi kuzonobayiwa jekiseni racho riri kutaurwa rokuti rinodzivirira Kaini korona haimbati. Kaini chiso chake chakaiswa chiratidzo. Kaini haazi munhu wokungobata. Kaini haasviki ipapo. Kaini chero mukanorimirana minda naKaini, chipindu chaKaini chinomubhadhara. Kaini chero akarwara, Kaini unotakurwa nevana vake. Wozoya chikuudzai kuti pakurwara kuya kwandakaita vasiri vana vangu, futi ndikuudzei ende mwanasikana akandigonera nemhaka yokuti murume wake ndizvo zvakandikonzeresa kuti ndikwirewo ndege kuti ndinosvika kuSouth Africa. Zvisiri izvozvo ndingadai ndakafa. Kaini unowanirwa mazano okuti apukunyuke parufu. Kaini Mwari unodzivirira Kaini. Imboverenga tinzwe zvimwe zvacho mwanangu mberi pacho apa. Kaini Mwari waisa chiratidzo, ngapashaye unouraya Kaini. Verenga mwanangu. Verse 16. Verse 16. Ipapo Kaini akabva pamberi paJehovha. Ipapo ndokubva pamberi paJehovha. Akandogara panyika yenoti. Ndokubva enda kunyika yenoti. Kumabvazuva kweEdheni. Ndokubva nogara ikoko. Kaini akaziva mukadzi wake. Mira mwanangu. Mira. Kaini akuzivawo mukadzi wake. Kunotesta zvisina kutestiwa naAbhero. Ndiri right? Isusu tichiri vakomana taitenga machoice. Vezera redu vanomaziva machoice. Right? Kana watenga machoice uchitengera musikana so, anogona kumavhura muri mese. Oti shamwari chinungaka. Ti nikisi. Machoice inini handimafariri. Uchiitira kuti pane zvandinoda zvinonaka kudarika machoice. Iwe idla hako machoice. Abhero unotenderwa kuti anokwidza mukwidza wenhapitapi zvisina kuonekwa nowakarurama. Mwari achizama kuti Kaini imbovonai Kaini, Mwari uri kuprotecta nhubu, muvurai mhondi mupondi iri kuprotectiwa naMwari. Oyo azivawo mukadzi ndara lokuzeni Abhero
kusvika izvozvi azivi mukadzi. Isu takaberekwa nozuro tatoritaya patsika yacho iyoyo. Iye haana kana kumbotesta munhu wakarurama. Verenga tinzwe mwanangu chidzika nenyaya. Kaini akaziva mukadzi wake, akatora mimba, akapona Enoki. Azokwadimira zvako ipapo mwanangu. Kaini otozvara mwana. Kutove nomwana. Inini mwana Mwari andimuwisisi kuti mutara uyu wakaita sei. Kuchengetedza nhubu yakaita saKaini. Mubvunzo wangu uri kuti nemhaka yei uri pakati pevapenyu? Sei uchiri kurarama kusvikira nhasi? Iro rufu ruchivhima vanhu daily. Vakabata pamwe chete neni pamuviri one day mai vachibata pamuviri pangu. Vakaita makwikwi okubata pamuviri pazuva iroro. Vamwe vacho vana havana kuberekwa, vakafa vari mumatumbu amai vavo. Ini ndikaberekwa. Vandakaberekwa navo vamwe vakangogona kuberekwa, havana kana kumbonanzwa munyatso wezamu ramai vavo, vakafuvura panyika. Ini ndikamwa. Ndiri right? Vamwe havana kumbogaga ukukasa. Ini ndikakambaira. Chii chandakagonera Mwari? Vamwe takava vakomana tose, tikatodzidzisa navo kuti shamwari, kana uchinyenga mukadzi, hatinangotanga katata I love you. Takatanga tichimbotaurirana tiri tega, vasikana tichihla kuva approach. Kuti shamwari, kana uchida musikana unomuudza kuti shamwari ndinokudawo. Ko kana kati handikudi, kuti ndiri sadza here rinorambiwa. Umhare hwokunyenga hwausati hwavepo. Asati aapproacha musikana nepractice yatakanga tichiita akafuvura. Vamwe tikasara tika-approacha. Tikatodiwavo. Tikaita vana baba. Vamwe vakangodiwa kungoti ndakudawo ndo pakaperera nyaya. Haana kumbo. Heish, tererai. Nemhaka yei. Vamwe vakafuvura stage by stage yokukura kwedu, but iwewe still uri pakati pevapenyu. Ndo pane mvunzo ipapa. Hande nenyaya yaKaini mwanangu. Akavaka guta. Akatumidza guta zita romwanakomana wake Enoki. Kaini wavaka guta rine city council. Guta ndokuritumira zita romwana wake. Guta Kaini. Ani muwisisi mdarawe. Nemhaka yei Kaini achiprotectiwa zvakadai? Chii chiri kuonekwa naMwari? Tererai hama dzangu dzinodikamwa. Ina handizi support yebhora. Vamwe kana vakaona skava iyi vanofunga kuti ndiriwe Highlanders. Ndakangoipiwavo. And handichazivi kuti ndakaipiwa kupi. But tererai, kana zvikaita kuti matimu ari kutamba bhora, vari kusapota Highlanders vari kwavo uku, vari kusapota Dynamos vari kwavo uku, kana bhora rabahwa nevakomana veHighlanders vachienda kugedhi kuti vanomwisa, veHighlanders unonzwa nokukurudzira. Ipanengi, tarira unenge abuda chichi panengi, iwe daidza bhora, vachiningirika bhora richifambiswa ndemazvo. Yes, ipanengi, first time, shoti. Chero rikanobatwa nakipa, vanosara vachinzwa kuti yes, bhora rari chinda. Because riri kuenda kugedhi kwavo. Vanenge vakavuna ndeve Dynamos. Because bhora riri kuenda kugedhi kwavo. Vanozomutsawo mushonga kana rikange ratorwa neve kwavo vakunangawo kugedhi kwavo, ndo pavanotanga kukurudzira. Ndiri right? Mwari vane zvavanoziva pamusoro paKaini. Abhero ngaavati, nokuti wagona. Paaritari yaAbhero paisiwa Jesu. Pati paaritari yaKaini ine makabhichi, Kaini akafa akadaro nokusingaperi, Kaini hachaponeswi.
Saka Mwari vari kuzama nepavanogona napo kuti nedzimweni nguva kana ndikamunzvengesa pazvirwere Kaini uchahwisisa akatendevuka akavuya kwandiri. Mwari vanoda kuti tife tiri muruoko rwavo. Imborangarira hama yangu inodikama kuti pazvose zvatakadarika pazviri pamusoro pearitari yako panei. Nedzimweni nguva tingasvika pakuti Mwari unotirwira kunyange nekorera yakatidarika nekumusana. Nyambisirwa Mwari vari kuona makabichi ari pamusoro pearitari yako. Ndiri right? Verenga Ezekiel chapter 18. Terera yama dzangu dzinodikama. Mwari kana matimu maviri, munhu kana akafa ari mutadzi, pane timu inosimudza mavoko kuti tawina. Ndiri right? Hapana opposite lokuzeni timu inoti kana yamwisa vamwisiwa vagoserebreta. Hakuna nyaya yakadaro. Vanotoshungurudzika ende vanoserebreta vachishainira avo vetimu yadliwa. Imi makanga musipo kana Dynamos ikanzwi kweche neHighlanders. VeHighlanders vanoti chii chinoi Dynamos chii nescore 1 votodadira rokuzeni Dynamos. Tererai, kana munhu akafa ari mutadzi, Satani nengirozi dzake dzinoti chii chinoi Mwari tamuhwina. Makorokoto wavata ari kurutivi rwedu. Mwarivo havafariri kuti munhu afe ari kurutivi rwaSatani. Verse 14. Ezekiel chapter 20 verse 14. 18 verse 14. Zvinotarira kana akabereka mwanakomana unovona zvivi zvose. Sorry. Verse 23. Verse 23. Ko ini ndingatongofarira rufu rwakaipa here? Zvokwadi. Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Hallelujah. Handinofarira kudzoka kwake panzira yake ararame here. Amen. Terera munzwa madzangu tinodikama. Zvimwe zvese zvingadaro tichitaura nyaya yokuti nemhaka yei tisingagoni kubuda neivhangeri kuti tinoparidza. Chikonzero ndechokuti pamusoro pearitari dzedu panei. Mwari vanoshuvira kuti kana zvichivhira pamusoro pearitari yaani nani pave naJesu. Abhelu wakaisa Jesu pamusoro pearitari yake. Mwari akati ngazorore. Tawina. Uyu tawina uyu. Saka regai ndimbokuudzai, Kaini kana pamusoro pearitari yako paine makabichi, kureva kuti ruponeso rwako rwakaoma kudarika mafungiro atingadaro tiinawo. Otherwise zvimwe zvacho zvinotikonzera kuti tive pakati pevapenyu, kwete nemhaka yekuti tiri vatsvene, pati nemhaka yekuti zviri pamusoro pemaaritari yedu Mwari vari kutotsvaga kuti vangazviita sei. Votitsvagira kunyange mamazuva akaita seiwayo kuti tiwane mumwe mukana wokuti tirare tichitaura naMwari kuti nedzimweni nguva pamusoro pemaaritari yedu paiswe Jesu instead yokuiswa makabichi. Ndinofunga muri kunyatsozvihwisisa kuti kana riri gwai harigoni kushandwa newe. Gomakwai anoberekana woga, pati makabichi anonesiwa nomunhu akamarera kusvika pastage yaasvika. Saka tine zvatinozviitira isu zviri zvimwari zvedu zvinotikonesa kuti titsaukire nokuteerera Mwari. Saka Mwari panapa chiteererai pfungwa iri pano ndeyokuti ndiri kuzama kubudisa pfungwa yokuti nemhaka yei uri pakati. Wakatombozvibvunza here? Rimwe gore 1987 ndakarwara. Kurwara kuya kwokuti ndakarwara zvokuti nhumbi dzakatinakira. Ndakaita bhokisi zvokuti ndaiti ndikakurura mbavhu aigona kudziona dzakadhiroiwa zvakabuda pachena. Kamugogodla kakanga katobuda zvokuti mavhi aya akanga akazvimba zvokuti wainyatsoona kuti yeyi ino skeletoni yomunhu uri kufema. Ndakarwara shuwa. Ndoda kuudza chokwadi,
ndakatanga kurwara mugore ra85, 86 ndakanga ndatovata, 87 musi wa28 March ndichibatwa TB. Kuti ndine TB yakakonzerwa nenyanga ichitaurwa nomuparidzi wandiri kutevera yokusuta fodla nembanje, ndokwatakasangana ikoko. Ndo chikomborero nokuropafadzwa nelaki randakasangana naro mukusuta kwose kwandakaita, ndakagona kugena chirwere, ndo chandakabva nacho. Ndokubva ndaenda kuDriefontein ndikanogarako 3 months, ndikanorapwa kuDriefontein ndikazodzoka. 89 pachitanga kutumbuka chipo chokuningirika chokuparidza, ndokubva ndazviudza ini kuti no, I think nyaya yakaita kuti Mwari vandidzore pakati pevapenyu imhaka yokuti ndaifanirwa kuti ndiite paridzi. Ndozvandakafunga inini. Patitererai munzwe fungwa iri apa. Nemwe nzira ndaizvinyengera, nditenderei nditsanangure ndichidaro. Pati ndakafunga kuti nemhaka yokuti Mwari akazondishandisa pabasa iri, ndashandiswa naMwari. Ndoda kuudza chokwadi, kana iri nyika yeZimbabwe yasara kakona kadiki, ndatenderwa nomweya waMwari kuyambuka. Pandakasvika pakodzeri negrade yandiinayo ndichishandiswa naMwari, ndikazvirova dundundu kuti ndosaka Mwari vakandidzora kubva kune vakafa kuti ndidzoke kuti vagozondishandisa. But rekai ndikuudzei kuti hachizi chokwadi. Ini ndinogona kutora 21 sermons dzandinogona kuparidza. Handigoni kunyora, hapana plani paper yesermon, dzinorohwa dzose 21 sermon dzichingobuda kwandisingazivi kwadzakachengeterwa. Handimbozvizivi kuti ikona ipi pazviri, I don't know. Kuti zviri mumusoro here kana kuti zviri mutsinga ipi handizvizivi. Ndiri kuzama kutaura chokwadi. But 21 kana ndangosimuka ndikamira, zvinoitika ndezvokuti ndikangoti musoro wenyaya ndichataura nechimiro chevakafa, mavhesi anouya ndechimiro chavakafa, nedudziro inenge ichiuya mupipeline ndechimiro chavakafa, nemalestration zvose zvinenge zvakapakwa kuti zvakachengeterwa mukona ipi handizvizivi. Ichi ndo chokwadi chandiri kuda kutsanangura ichi. Saka inorohwa 21 days dzichipera nemisoro yenyaya yacho yose zvakarukwa. Handizivi kuti zvakarukwa nenzira ipi. Zvose zviri pamwe chete. Nemusi weSabata kazhinji zvinogona kuita kuti ndikatarisa vanhu kana pakavuya vaenzi vakati kuti pomera mwe musoro wenyaya, kuti no, musoro wenyaya wakati ndo wakafita pano, zviri nani kuti ndichiruka musoro wenyaya uyu. Pati ndingozoona kuti no, nechikonzero ichika musoro wenyaya wakanaka ndouyo. Saka musoro wenyaya yokwikwidzana kusvikira pandinosimuka apa kuti ndakutoparidza misoro yenyaya ndisati ndadhisaidha kuti ndotaura musoro wenyaya ipi, ichikwikwidzana. So uyu musoro wenyaya une mavhesi awo, uyu musoro wenyaya une mavhesi awo. Pandinongosimuka chete ndichitaura kuti ndakutaura musoro wenyaya wechakati, uyu mwe musoro wenyaya wanga uchikwikwidza unobva watosaluta kupera zvose zvamutsotsi. Uyu wandasimuka nawo nemavhesi awo wotopinda. Aina handizvizivi. Tererai, ndiri kuzama kubudisa fungwa yei yokuti Mwari vangakonewa here kuti varege ndife, vadzure zvavakaisa mandiri vagozviisa pano uyu. Zviri sezvazviri, dei ndaizviziva inini kuti zviri papi, ndaigona kukubatsirai kuti uchengete mavhesi okuti uparidze usina kutarisa mupepa. Vamwe vakatoenda kuchikoro kunodzidzira kuparidza, hagoni kutora sermon 1 ichibva mumusoro, anotoinyora mupepa. Vamwe vacho vanotonyora kusanganisira nemapointi emharidzo, vhesi nemapointi acho, kuti kana ndasvikapo panofanirwa kududzirwa nenzira iyi. But Mwari paakazviisa handizvizivi. Tererai, ndiri kuzama kubudisa fungo yokuti Mwari havana kundichengetera kuve muparidzi, but vakandichengeta kuti pamusoro pearitari panei. Chiri pamusoro pearitari. Because kuve muparidzi hakuzi kuponeswa. Kuve muparidzi kuparidzira vamwe, but kuponeswa kunotsvaka kuti pamusoro pearitari panei.
Kaini ungazvirova dundundu wako. But terera nimbokuudza, chero Mwari vakazama nemazano api, Kaini akaomesa musoro, murove uri padhuze uyu unoparadza Kaini nemhuri yake yose, murove uri padhuze. Ndiri kutorevesa Mwari wokudenga ngavatiitire zvakanaka pausiku hwatiri, kuti pamusoro pemaaritari yedu ngapave naJesu. Tererai, nemhaka yokushayikwa kwaJesu ndosaka tine dambudziko. Ndiri raiti, dambudziko rokusadzorera zvegumi zvaMwari harifi matiri, imhaka yokuti unogona kutituma hamo matiri. Ndo mune dambudziko imomo. Zviri mumaaritari ndo zvinokonzeresa kuti tidai. Angachitaura pano ati hatitumiwi kuti tinzwe hande tinoparidza vhangeri, hatitumiwi. Chinogona kuti chiitike kweduku kwandinobva inini, tine masvikiro emajukwa. Ndo kwandakadaidziwa inini. Andina kumbopinda imwe chechi, ndakabva kumasvikiro ndichiuya kuchechi yeSavada. Ndiyo one chechi yandinoziva, ndokubva ndabata zvokwadi mairi. Zvandaigona kurova marukuzeni magavhu, rairohwa gavhu apa mukavhuma wokuti gavhu riri kurohwa, ndo zvakanga zviri kwedu. Kana munhu asvikirwa nesvikiro rabuda rave maari, anogona kumwa mushiye mumbishi, ropa rinochekwa so roiswa fodya inovava nezvimwe zviningi. Munhu nemhaka yokuti wabudirwa azati achiriye, unorimwa ropa mbishi akananzwa nomukombe waro nemhaka yokuti pave nezvimwe zvave maari. Ndiri right? Iwewe chiripindira riri mbishi unopazha ukavona nhamo. Patave ndiri kurevei, ndiri kuzama kubudisa fungo yekuti kana paaritari pave naJesu hapana anotumwa, nokuti zvave mauri ndo zvinokutuma kuita zvinofanirwa kuitiwa nenguva yazvinofanirwa kuitiwa nayo. Aritari hana kumira zvakanaka. Ende Kaini unotozvirova dundundu kuti vasikana, rekai ndikuudzei, ende kunamata Mwari kwakanaka ndimbokuudzai. Asiri Mwari mborangarira ivo. Shuwa tsaona yandakanga ndapinda mairi ndiKaini. Hazivi kuti nemhaka yei Mwari achimurwira, vamwe vachiparara muextent, imhaka yokuti pamusoro pearitari hapana kumira zvakanaka. Pamusoro pearitari atifungei zvakanakavo. Kaini, pamusoro pearitari yako panei? Chiri pamusoro pearitari yako panei? Ini ndatovhuma kare kwaine shoko pano apa. Isaya akavona zvivi zvake akavhuma. Ini ndavhuma, ndaizviudza nhema kuti nemhaka yokuti Mwari wakada kundishanyisa kuti ndive muparidzi, saka akanditendera kuti ndirege kufa. But chokwadi ndechokuti Mwari haana kuona muparidzi, chaakavona ndichiri pamusoro pearitari yangu. Mwari wokudenga ndo chaari kurwisana nacho, kuti chiri pamusoro pearitari ngachibve, zvimakabhichi zviri pamusoro pearitari paisiwe Jesu. Varipo here pamanheru vakafanana neni, vari kushuwa kuti pamusoro, vari kunyatsovona. Tererai, hatiregei kuita inoigunza dumbwe, gunda musaira. Kana tisina chatanzwa hatina, hapana mhosva. Tiri kuda munhu warangariravo akavona kuti mashamba nemanhanga ndiwo ari pamusoro pearitari. Mashamba ndiwo aripo. Kana akasabvisiwa mashamba iwayo, ndinoramba ndiri Kaini. Vanyatsozviona izvozvo ndo vandinokumbira vakafanana neni kuti Mwari wokudenga pausiku hwanhasi tibvisirwe mashamba nemanhanga ari pamusoro pemaaritari edu, paisiwe Jesu. Tirege kutumwa pazvinhu zvitsvene, nokuti chitsvene chinenge chave mukati medu. Hamuna kumunzwa mudhara achitaura Paul akati kana kuri kurarama ndizati ndichirini, aitoreva kuti iye atofa, chitsvene ndo chave mukati make. Iye akati inini ndave muranda wezviri mukati mangu, ndo zvaakundituma kuita izvi zvandiri kuita, imhaka yokuti Jesu ave mukati mangu. Nombozviziva here? Chimwe chisaidi chinoratidza kuti hai paaritari hapana kumira zvakanaka inyaya yokuti nanhasi, nyaya yokuti ndosaka muchiona sangano redu vamwe vachimhanyira kuna namagaya. Chikonzero nemhaka yei? Vari kufunga kuti Mwari hatinzwi. Mwari unotinzwa, asi zviri pamusoro pearitari ndo zvinokonzeresa kuti tiite sokuti Mwari aiti sei, hatinzwi. Tonoita sokuti pano umwe munhu unogona kunzwa vamwe kana vachinamata. Nyambisirwa achizi chokwadi, Mwari unonzwa munhu wose, hakuna munhu waasinganzwi.
Mwari unoda kuti vanhu vose vamuteerere, Mwari ashande navo. Ndiri kuzama kubudisa fungwa yokuti varipo here manheru vari kuti zvokwadi Mwari ngavatiitire nyasha, vari kuona kuti pamusoro pemaaritari avo pane mashamba. Mwari isu hatigoni. Ndosaka chapter 11 verse 28 ichiti uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, ini ndigokuzorodzai. Hatigoni kuzvizorodza nemitoro yedu, hatigoni kuitura, asi kuti handei nayo kuna Jesu. Jesu agotitura agotizorodza. Varipo here vari kuti Jesu tizorodzei, mutivhisire mashamba nemanhanga ari pamusoro pemaaritari yenu, pamusoro pemaaritari edu, mugoisa Jesu, zvigotiruramira, zvigotinakira. Kana chiri chidiso chedu kuti Mwari ngavatibatsire ivo vanogona kutitakurira mitoro yatiinayo. Kana chingava chidiso chedu, hatiratidzei nokumira netsoka dzedu. Tichakumbira muranda washe vari kuno mberi vatiise kuna Mwari. God bless you. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei. Hazvigoni kuti Mwari varambe vakanyarara kana sangano ravo richizviratidza nenzira yakadai. Mwari ngavavhise zvose zviri pamaaritari, kusare Jesu atonge upenyu hwedu. Mwari wokudenga vatiitire zvakanaka. Ngatitsinzinei. Mwari Baba muriko kumusoro kudenga, nguva ine mangwanani tiri kuuya kwamuri zvakare. Shoko riri kusvika kwatiri panguva yakafanira. Mwari Baba, tinoziva kuti mavhura nzeve dzedu, vasumuka varanda venyu namakumbo. Chikomborerai shoko irori rasvika patiri panguva yakafanira, kuti tigove tinochenura mukati mekuipi hwedu. Satani mamudzingira kure, asava anosvika pamunenge muri. Chatinoshuvira Mwari Baba ndechokuti nerimwe zuva matenga achivhurika makuuya, tose tiwanikwe takanyogwa mubhuku roupenyu. Zita renyu torikudza nokusingaperi. Amen. Tasvika mbiri kwerwizi, mhepo huru yazopera, tayambudzwa nerudo rwaJesu. Vanhu vazhinji nguvo chena zvava zvitsva muumambo, rudo rwake ruchatiyambutsa. Kodiani akapfeka nguvo chena, wazvisamba Jesu yega achatinyaradza, achatitungamirira kupinda musha mutsvene. Rudo rwake ruchatiyambutsa. Yeah.
wakapfeka nguo chena, wakisamba muropara iye, rudo rwake rwakaita senyanza isingapwi, rudo rwake ruchatia butsa, rudo rwake ruchatia